Yes. Hello, asikana makadi zvenyu? Pepe makadiwo. Tiripo yedu. Ndokumbira kubvunza asikana. Ndiri kutaurawo na Anita Masamuri. Yewe. Alright. Otherwise zviri sei zviri kufamba here Anita? Ya, zviripo ndikutaura nani. Alright. Inini ndonzi Lloyd ka. Ndiri kufona ndiri muHarare CBD. Okay. Yes, so ndiri kufona ndiri kune imwe salon yedu so yatinayo. So tine salon. So zvatinoita manje pane maclients edu anombouya vatinombogadzira musoro, vatombogadzira manails. So zvatinozoita manje as a way yekungo appreciate maclients edu, tinozomboita give back to them. Okay. Yes. So isusu manje pamusoro pe salon yedu atani tagara tinayo kutanga this week. Tano pala yedu massage pala yedu yatinayo. So it's also a way yekutraya kumarketa kuti vanhu vazive nezve massage pala yedu. Vanhu vanongoziva zvesalon chete. Alright. Yes, so imi mangobudo zita renyu mu database yedu. So isusu we are offering you a free massage 1 hour yamunokwanisa kungoya nepartner yenyu and you get it for free. Okay. Yes, so I don't know kana makasununguka kana zvichikuitirai tobva tatongoronga nyaya dzacho. Andirifunga chingedu. Alright. Saka isusu manje chatinenge takuda manje ka tinenge takuda kuziva first of all toda kuziva madrinks amunofarira because tenjida kuti zvingoita romantic so. Romantic. Because it's massage yacho inenge iri for 2 people ka, like as a couple, imimi nepartner yenyu. Okay. Yes, so tenjida kugadzira maflowers chirungurungu kuitirawo kuti tingofadzawo varungu vedu. Alright, that's nice. Yes, so madrinks imi mamunofarira ndeapi kana kuti anofarirwa nemunhu wenyu ndeapi? Kana muchiti madrinks, unokoti madrinks kana kuti mawine? Chero zvamunoda, kana mawine kana machii kana alcohol kana masoft drinks asingadhakwe, chero zvamunongoda imimi. Alright. Nemunhu wangu I think tinofarira white wine. White wine. Sweet white wine. Okay. Ndo yamunofarira. Yes. And then kuti zvinatsonakidza tichabva tangokarova kari ka surprise kako munhu wenyu kuti zvinatsoita romantic, saka tinenge tichizoda kumupawo maflowers. Titori nazvo kudhara titoprovida maflowers netuma notes, saka pamaflowers apa tonyora kuti kudii. Mokuda kunyora like a note kwa kanoti kanongouya kari pamaflowers katozongopawo munhu wenyu. Munonyora kuti I love you so much, sweetheart. You deserve all the best. Thank you for being there in my life. Here's Anita. Okay. And then tobva tanyora zita rake anonzi ani, right? Zita rake anonzi Tafadzwa. Alright, anonzi Tafadzwa. Okay, alright, it's fine. Saka tenta kungokubhukai pamberi papa. I think tikangoti October uno tichangotsvaga madays anenge ari free and then tobva takuudza yanditi. Okay. Alright, aiwa tinotenda. Saka mati uyu Tafadzwa uyu tonyora kuti I love you sweetheart because ndo partner yenyu muri kutoya nayo, ndo baba vekumba nditi. Tafadzwa ndo partner yangu. Aiwa tinotenda. Ko ndaida ngoconfirma ka my mistakes are mistakes are common. Ndangomeka sure kuti Tafadzwa ndo watonyora. Ko anonzi Frank kana Mr. Madziviri tonyora futi rakati tosiyana naye. Hello? Ndati anonzi Frank kana kuti Mr. Madziviri munomuziva here? Hello, wait, network yangu. Oh.
ndibone ndivatsvage futi. Asika. Wow, all right. Let me try one more time. One more time. Network aichaita manje network. Network. Dai mwari wangu we. Mwari zondibatsira. Rega nditsvage futi, rega nditry one more time. Rega nditry kubata one more time. Okay. Welcome to Econet voicemail service. Sorry, the mailbox of code number is full.